Muri Zimbabwe zvinomira zvakanaka. Pane accident yaitika muna Beatrice Road umu. Eish, kumanaka. Hazvinhu zvinongorwadza. Ye truck ne sprinter. So pafa vanhu vanosvika 15 vanhu vafa. Kumanaka. Hazvinhu zvinosiririsa. Munongoziva kuti hamene kuti murodhi umu zvii zvinenge zvakuda kutiraya kuitika. Kumana unoshaya kuti munhu anenge achida kutiraya mhanyirei. Because uyu weningirikini ndiye anganzi angauda kutiraya kuda kuovhateka. Hasi kuziva kuti unenge uchida kuovhateka uchida kumhanyira kupi. Mhanyisana nesprinter yanga ida kuovhateka nayo iyi ndo yanga katakura vanhu 44. Zvinorwadza kumana. Zvinorwadza. Zimbabwe ka. Kumanaka. Let's exercise caution, mana. Pese mugu driver mukomo. Unoziva kuti unogona kuoneka uri kumhanyira kwako, but ayo gara wabata nguva kwauri kuenda kwacho. Ufambo zvakanaka because ona wakutokwazisa mwono kuti vanenge vasina kana mhosva. Havana munhu ari kutongofambo iye ana unotofamba zvakanaka. Ndo imwe problem yekuti kamuZimbabwe madrivers apa uri kufamba zvakanaka. Umwe angobudikirwa achitanga ari kumhanyira manhu anenge achimhanyiswa ni ndiye anobva angosvika ngo kuti boom. Zvinhu zvinorwadza mana. Please mana vanhu vari mumugwagwa, please. Tinokudai mana, please. Toziva kuti vamwe munenge mune zvinenge zvichikunetsai but hazvidi kudaro mana. Ndo situation yakaitika muna Beatrice Road. Aiwa. Ini unoda type kamota kasvika aida kutira kuovhateka kagov ka VW rekutuma gov ndokanga kuda kutira kuovhateka. Ah, good to see you.